inenyika dzemuAfrica. Zhinji dzacho mukadzitarisa muAfrica kuchine vanozviti tisu marevolutionary parties. Vanozviti tisu takauya nekusunungura nyika idzodzodzo. So chinoitika ndechekuti hapana pavanozokwanisa kutora divi rakajeka nekuti naivo vanenge vachizviziva kuti neremangwana munyikawo dzavo dzavanenge vabva muchava nemakakatanwa iwayo chinozoita kuti idzo vanozviti tisakangorwa hondo tisakarwa hondo vanoda kuramba vachingotonga hatizive kuti vanoda kutonga kusvika rini nekuti mukatarisa muZimbabwe pari zvinezvi dambudziko vanhu vatipa dambudziko chokwadi ndekuti tinotenda vakarwa vakasunungura nyika tikava neindependence tikava nekuzvitonga izvozvozvo tinozvitenda nekuremekedza varwi verusununguko asi takuti havaneti here nebasa iroro ravakaita ngavachimbozorora vachipawo chimuti kune generation yechidiki itungamire nyika tigone kuyambuka patasvika nekuti iko hino patoipa ende pashatisisa zvisingaiti handizivi kuti vanhu vachararama muraramiro upi mugore ratiri kuenda ra 2019 nemamiriro akaita ikonomi yedu munyika yeZimbabwe imakamboshanda nevezano pf munoona here nemamiriro akaita zvinhu kudai vachibvuma kupinda munhaurira vanokwanisa kusabvuma kupinda nekuda kwekunyara nekuti vanozviti vakahwina maelections so handizivi kuti kana vakahwina vakapiwa mandeti yekutonga nevanhu chii chiri kuita kuti vakundikane kugadzira ikonomi yenyika so whether vabvuma oro varamba it is now up to us the young generation to force it to happen nekuti tikasavamanikidza kuti zvinhu izvozvo zviitike vana vedu havana remangwana rakajeka vatimura munobvumira naizvi zvakabuda mucommission of inquiry report semunhu akanopa uchapupu mucommission of inquiry report there's only a small party yandinofunga kuti iyoyo ndo yavakangogonawo kungotaurawo chokwadi havo chavo chekuti aiwa vakauraya vanhu vakapfuura vanhu ndanani pati kumwe kwese uku ripoti iyoyo haina kukwana yakafumuka yakataura manyepo yaitya muhlande akatya kunatsoti dyo chaizvo chaizvo asi ndinofunga kuti dai akakwanisa kuti dyo zvaita kuti zvigadzirizike munyika yedu tigogona kugarisana tigogona kuumba ikonomi yedu tiri pamwe chete zvakanaka takabatana sevana veZimbabwe. Need help with a quick work lunch, date night, or a group meal with the crew? Delicious food from your favorite restaurants is now available right at your fingertips. Introducing the new Dial a Delivery mobile app. Your food will be delivered from our kitchen to your table in just a few easy steps. Step 1. Set your location. Dial a Delivery uses delivery zones. The delivery charge is $3 and just $5. Step 2. Select your food. Click on each restaurant's tab to see the full menu and add your favorite food items to the cart. Step 3. Checkout. Click the View Cart button to see the items in your cart. You can choose the option to either pay online or pay on delivery. Once everything is all set, click Place Order and your food will be right on its way. Download the Dial a Delivery app from the iPhone App Store or Google Play Store for free now. Dial a Delivery. You ring, we bring.